So, Mhuri Yopedzwa tine mukomana anonzi James. So, mukomana anonzi James wapinzira nyaya pano pamuzinda wevanhu kuti maZimbabweans anzwe, and at the end of the day maZimbabweans atipe pfungwa dzawo mucomment section nekuti pfungwa dzawo dzakakosha. Valaike comment yavanofunga kuti iyo inomake sense, nekuti James achatora a decision of his life based on those comments, and also he knows kuti he might have influence more than that yekuti decision yaachameka when he looks at the comments inogona kuzotogwa also other people muno munyika yedu yeZimbabwe. So muri yeZimbabwe, let's get into the story. Muneni wenyu super nexus kuti tese tigare tiri updated kuzvinhu zviri kusangana nemaZimbabweans. Hanzi Tasara Tiri 2, Mhuri Yopedzwa Nengozi YaBaba Vavo Zvionerei Mashura. Muri yeZimbabwe tiri kutaura nezvaJames. James ari kutiudza nyaya yekuti mumhuri mavo vakange vari 13 vanhu. Mukomana ari kutaura kuti panga pane 10 girls and 3 boys. Semhuri ndibaba nevakadzi vatatu. Pachivanhu zvinobvumidzwa kuroora vakadzi vakawanda kana uchigona kuvachengeta. So zvakamira zvakadaro, baba vane mhosva dzavakapara muupenyu hwavo. Vana vavo vanosanganisira vanakomana nevanasikana vachirarama muupenyu hwavo vakange vari vanhu vane ufumi, vakange vari vanhu vane mastocks kumabig companies anotengeswa kulocal stock exchange muno muZimbabwe, the Zimbabwe Stock Exchange, ZSE, and also kusanganisira neVictoria Falls Stock Exchange. Munhu ane mari, ndibaba vane mari, vane mabuildings, vane dzimba muHarare, vane mafarms ari kuproducer fish dzakareba dzinenge dzichivaitisa tens of thousands of dollars each and every month in revenue, thousands of dollars in profits. So muri yeZimbabwe mukomana ari kutiudza kuti as of right now vasara vari 2, iye nehanzvadzi yake. Vanogara pasi vachichema nguva nemisi vari vaviri, vachitarisa kwavabva, family yavanga vanayo, lifestyle yavanga vanayo, pese pavanga vari, asi nekuda kwechitadzo chababa chavakaita. Vari kuwanikwa mumwoyo dzavo vakasungwa neatinoti macases, zvituko zveupenyu hwese, ende vanozvitenda. Nekuda kwekuzvitenda vanokurigwa, vanowanikwa vachirarama upenyu hunogozha hunogwadza, asi kana vachitarisa kwavakabva, it's a kingdom, umambo hukuru. But mhosva dzemadzibaba dzakuwanikwa dzichitongegwa vana. So vana baba, vana mai, hanzvadzi nanasister vawanikwa vachipfuura vachienda kuna mupfiganebwe. Vaviri ava vasara vanosanganisira James ari kutiudza nyaya yatiri kutaura nezvayo panapa, vane a big story to tell, and ndo yatiri kufanira kunzwa, toteerera, todzidza kuti zvii zvatinodzidza from this. What can we apply after we learn from this? Ingozi iyi mhuri yeZimbabwe yatiri kutaura nezvayo, yatiri kutaura kuti mhosva dzababa dzotongegwe vana ave Mashura. So pachivanhu chedu muno muZimbabwe
tine maitiro atinoita zvinhu, tine zvinhu zvatinotenda mazviri kuti haupari mhosva yorova. Pane vanokuvara, vanokanganiswa, vanotenda kuti vakatukwa nekuda kwezvitadzo zvako sababa vavo, sasekuru vavo. Vanowanikwa vari munhamo dzisingaperi dzavanozvipinza nekuda kwechitendero chavanacho muchivanhu, kuti kana sekuru vedu vakatadza, kana baba vangu inini vanga vangari purezidendi ende mumazuva avo vanhu vakatambura zvinohlisa, pakaitika inflation inohlisa, pakashayikwa mabasa zvinohlisa, tikakandwa under masanctions because ndanga ndiri stupid not to be able to create my diplomatic relationships with the international community so that I can secure funding, my resources at the right price to fund my people, build businesses, companies, endless companies, finance government institutions, make them sustainable, make them build big revenue, and even make profit. We are talking about the health system. We're talking about the Zimbabwe Defense Forces. We're talking about the judiciary system. Let them operate on an automatic, profitable system. Health system yenyika. Whilst it is helping people and uplifting people and keeping people health and providing guidance and education freely, and at the same time it's making profit, which means from now on our health system institution will only improve. How about that? So vasara vari 2, Mhuri Yopedzwa Nengozi YaBaba, tinoti urombo kwavari, but tinotenda nekuti muzinda wevanhu uripo. Inini Super Nexus ndiripo. Tinokura from here to being better beings. Rugare ngaruve nemi.